Isa. You read remind Magu. Chico native. But so the anti was always with Tongamin. What's really for Bammy? Just one of the way to one. I wish careful. Can't die in the Kurinish. I will let 2 minutes. I'm sorry. Pugara go on eating. What's the guy? Yes. I'm sorry. My watch and that's all pizza. Or pizza. You Madi was all tea way. Name us Tana. When they make it in your sort to me one eating. As I was not imagine. Don't see. Mabamangoti nanga na eita kudaro hanza ita siku. Yanga dira so tichudori so tiodori. Musiye yadira ndikangora zongojwa zvatupita vamwe. Chirega. Siri vana inenge yaye. Kana kumusha. Ndanga murera. Ndio kwamuriwa bamini. Ndawa manyanyo daro nei bamini. Nakungona wangu tepe ati. Asi mamaga. Tura chokwadiga atombratidza ngemusikana kumusha. Tura chokwadedu. Kwaita zi. Zvangori zvacho mama. Ndakaita sei ndonyanyogeza ere. Ndonyanyogeza. Zvangori. Akaoma. Saka matusha dzimwe nyaya kubva matongoti nanga naitai. Kama anobva kumusha pamuriwa papi. Bamini. Zvanyanyo dinga ndakakudzaita anobva kwamuriwa wani. Ulangoziwa kuti anobva papi chapa. Anobva kwamuriwa uyu bamini. Siye mwanangu. Zvoko mune ndingoti naye mwanangu akuita isi. Hakuna kuziva plus. Muda winda kwe. Kwanditi ndagara ndiri simba nongoziva kwanjakaiko. Bamini. Asana nditsona. Siyanei naye itayo. Ndo zvacho izvi. Patikochembera totamakuwa asingaiti. Zvakaoma zvandoitirwa pamba pano. Ndaimboti shora yanonetsa but same combination yacho. Nditsome. Iwe musiya Mutorera kusha. musiya Chikafu mukanyakanya chichidyiwa nepo chiko chakadaro chi. Mukosha nyepazi sapo mnamuziya. kumukosha pazasi papi kuti. Kune basa apa. Bamini. Ndiko zvakanaka. Amina tinomuziva. Zivani hanziyo. Uri kundipenyerera. Zvaita here bamini siyanei nayo. Unokobvunza mukwasha. Zvakaoma pamusoro. Ndinoda kuudza mama wako nezvenyaya iyayi. Ndiyapo pamapoponi ayo kukicheni but tasaimoni. Mune drama renyu pano. Zvakaoma mufungi. Asi munhari raitake. Hanzi vana vakwasha mukwasha vani. Ngazvitedzera zvipano. Bamini musatora mutedzero zina basa rese. Ndambodzo kwasha. Pana mukwasha pano bamini. Mai vato vanozviziva. Udero ukagurira. Ngoziva. Sim. Mai chuchu. Nyatsotaura chichiwira ndatonzvenga mukoma ndiri panza senyaya yekupisa murume kwawakaita kuri kuita kuti ubva waya kuno kuzozvita maidhira chichi kuiti ngotaura nyaya yako handina time dausiva. Right. Sure.
nawo iripo ndekuti ndakapisa bajuju but wakanyatso chokwadi chakaitika kuti ivo ndo vakange vandihorira nemukadzi aibika sadza ainzi maibobi pamashops. Saka ndamusi wacho iwoyo vaitonditi enda kwamama wako, enda kwamama wako unoona mama. Handiti saka juni yanga asati abva kuchikoro zvanzi ndinonga ndatonomutora ndisizoti vari kutoda kutozorarana negirlfriend. Ini ndakangoita mwe moyo ndangoti rega ndikasika kudzoka bhosi ndakasvika mama wachida kufamba. Handiti kwakutodzoka kwako namba juju vakararana mai Bobby bedroom mangu. Saka patime yacho unozotika ndiri kuti unyatsonzwisisa kuti of course zvinhu ndendakazviita I know kuti washoka uchindona ndiri panapa ende ndakushanda ndiri maid zvinhu zvekuti vanhu vangu vasina kumbotarisira but I'm trying to survive sha. Alright. Nyaya yako ndiri kuinzwa ende iri kunzwisisika but andinongoziva kuti mhosva because iwe wakazopisa munhu handidi kunyepera murume wakamupisa and zvaizvozvi murume wako akatopona chochailaki because akasvuka kwese kwakasvuka kusasuka haana chaari kugona. Saka sewo zvaunongoziva kuti mhosva haina basa kuti iwe ndowatadziro. Saka ndiziva kuti uda kuti ndinyarare kana kuti zvinhu zvakadaro unotosungwa ndinoziva ndozviziva but ndongomba kuti ungonyararawo sha. Ndaiita sei sha imbofunga kuti ndiwe uri murudo shamwari uri kunyeperwa sha. Imagine kuti ndakatosvika maibhombe vaiva nezvavari kana newe gaya apa kuzonyarara manje maibhombe unonyatsovaziya here Josh apa chikunetsa manje Josh pamba pauri munhu uri kugara naye ndimukoma wangu ndikuzvinzwisisa ndinonditi ndinyarare zvonyararika ko ndinovaita sei mukoma wako zvinhu zvandakangosanganawo nazvo sha. Ona vajuju vakandibhitreya shamwari ndakangoovariektawo sha. Unoziva zvinhu zvinoita usiri kuziva kuti kutopara mhosva sha. izvo zvitogona zvinzwa handitori kuti ndinyarara andogona kunyarara but akudizongonyararawo manje you know plus iwewo waipisa taitokushuwirawo titokudawo but sezvo wanga uri mukadzi wemunhu asina mukana but iwe kana wakundipromisawo one thing ndoziva kuti yes ndogona kukipa secret yakadaro kuti akutongoziva kuti wangondipawo chi tongodana nawo ndodyawo zvandaidawo ndaida kudya krimu hauzvonewo kana ndiwo tongowirirana sha. Alright, garantiripo ndeipi yekuti ndikadanana newe kana ndikakupa alright handisi kunzwisisa bosi iwe uri kundiisa paposition yekuti ndikasike kubvuma saka ndofusungoti idze ndiwo dai wangu wachindira ungane wangonyarara ndaziva kuti urikundida zvechokwadi ndotokuda ndiriona madhiresa ndatonyarara ndiri but apa ungo uchimboita uchida kutaura pane munhu angatoti elobho ndakadai but ona apa ungo uchiita uchida kutaura uchiita sei wano uchiita mahinza wangu uchida kuti vanyumwe kodai vanyumwa kana ansiri kuziva but so far taufanira kuwirirana nevanhu. Alright. Saka iyo garanti iripo ndeipi yekuti ini ndikabvumawo kudanana newe haundipfumure. Ona sha ndikaenda kujeri juni haanopindana nedzipi sha right now nditori nestress kuti mwana wangu ari kurarama sei. Chirekedza uchema ndiri sika ungatiwira netiwa iwe chirekedza uchema sha ndakaita zvinhu izvi ndisingadi sha zvikangoitika sha. Ambosvira kuti dai tisambobvira ndarurwa ini. I'm here for you. Kuti iwe nentidana ndisangatiwira ndechida togarawo ndichiona mwana wangu sharekna ine hasi kuzoti mwana wangu ari kurarama sei. Tatoya zvotiite zvinhu tifixe zvinhu so wakakubvisa kubuda rini Julia. Don't cry. Wakakubvisa kubuda rini ukaramba uchichema nditika izvo zvandikuona vanhu vese vatana pavakufunga kuti ndikokuda nenyaya dziri kuitika but iwewo ndiuringonditsonya izvozvo ukaramba uchichema wakapinda uchapedzisira wakutisange ndindi nemhosva futi so ngatingotaura zvinhu zvekuwirirana sevanhu vakuru handizvo. Saka iwewo uri kuti chiyo ndinoona kuti ndotokuda I love you zvakadaro. Thank you. Saka uri kuti chiyo Right. Saka nhasi toalready ungoti unongouya kanhasi manheru waiwo mavangwanda right. Doing. masho
usazonyapera It's okay kana ndauyo usazondivhumura sha. Ndoto handina kupindawo mujeri sha. tikatongowirirana zvandiri kutaura panavo zvinhu zvako zvose bwandi It's okay. plus notozoto akavada ega ndibuda ana mukoma anogona kupinda ndizvo Alright. uye manero sha Pretend, alright. She might pretend like this. I'm sick and tired. Kasoma kutoka shule wapi? Kana ndakutogaya zvangu okay chefcha zvemarendeva nako. Ndozvo ndokutogaya zvangu. Aiwa zviza togaya mari ndio yatotoseva manje. Ndokakura ndichatoona mukana kutobuda ngoti nangu handizvobuda buda iwo ndio unobuda buda. Ndichatokuti utenge kagaba iko katakaise ndikatechikanda chindikatechikanda ma. Noko. Noko. Ndeka munovhura ndo. Ndeka munovhura. Mako kaiwe. Ndamajira chimamiri akaita tachidaro zvozvo. Kondena usingoti ndeka munovhura. Kuiva pamwe maboyfriends ako indikazovhura vanotisa. Iwe wavhurawo iwe. Imwe ndoona mwana wanouya panapa ndikazoenda ndokuvhasira madini nezvisi. Valatu, kia. Kupinda newe mupi neiwe. Kuzoka shoti kacho kakapfekwa neiwe. Tora kiyo panzo kiyo. Mbona zvazviitika? Ukuona zvandikuona iwe. Munhu andakapindira iwewe. Kwose watongodopinda nikawose mukadzi. Irumu yako. Samuza munhu akatsvaga inini murumu wako here kana kuti anotsvaga muridzi werumu hauzvoni. Udze mai wako mangwana. Itori dhenje. Wanizwa udze mai wako mangwana. Nokuti tikazviregerera izvo nomuti unopindirwa muno. Nokuti handingambotonga kutsvaga inini kwanotsvaga inini asi iwe ndiwe uri wotika iwe. Remember ndiwe unodiwa nevarume story. Ingwarire. Havasi baba wako munina wastepfather remember. Ukasaudza manje ndione watobvaiza. Udza mai wako munhu abve uya asati ativhurira hombe. Ndoronga zvaifanana iya. Kweko kashotika chakakapfekwa nei. Kunena kusina mungore makuta sei. Ipendi. Mbona shoti zvakadaro. Ndachikona tukumbo tutsvuku. Ipendi. Saka masaka kana wanokera mama. Mama aiwa unoudza mangwana. Unoudza mangwana paipe vanhu vakanyatsokusetla. Kuti kana munhu achidzingwa anodzingwa nguva iri. Saka tinge tichimukira. But kuri kupisa. Dai. Nasipaburwa hombe zvakaoma. Zvakazvorara. maijujula kukusadaira nzi chiro Namkasei.
ndombura kuti musapote muchindidzonestere unonga ndakakumbira examsuro pamasvika kudedzonesteri mwana wakane ndikana nchiti harisi kuita panguva yacho kwasei muchida uri vavarira kuingondiitai ukaita ise zvichingoita vamwe kuti akainana kuti chi mondidedza nezita kone ziro sewaza itasava kundigare pasi techitaura kone ziro kuzondirasisa nzichiko tatawirana kuti chi handiti takawirirana turi kuya kurumu kwangu then ndakutozoya nini ndavhurwa nemwana wakafurwa nashorai apa gashanda ndakatopfeka kashotinaya ndakagadzirira sadaro orit nezuro zvakazoitika ndakazobatwa nehope pandazokangana kuya kurumu kwenyu kwamamati ndiwei ndo zvakaitika kutowana zvako nguva yekurara kurati wakasununguka zvakoyo matenda anchikumbira kumbatanga angu ndapedza koininiwo ndakakudzwa noti feeling yangu yekuti chiiri asi wanoti wakutokoshesa side kwako ameni wako ungoonawo kwangu semunhu wandodawo wakutongokoshesa side rako mukoma ndanchikumbira kuti kana muchindida rudo rwechokwadi madi mangondidawo zvemashuwa mariga kuda kushaya information kuda ndotokuda sha iwo uri funga kuti iwo kana ndiwo dai asingakude handiti dai ndakatotaura dhara nyaya sepa ndakatongonyarara utodiwa sha right kana uchindida ngatimbomire zvekuti unge toda kubraibana nebo sha ininozi ndindakutokuwara sha wangu unokwara nei sure semunhu ane chida plus ndinozotaka kana uchindida nditi nguva inosvika nditi ndati nguva inosvika nguva handiti ndonguva damboona rudo rwako first aiwa kuna ivo kuita sei kuna ivo inini handiti zvositatongooti zingatongoita izvo zvacho maiwe naiwe kana ukaita sei kuna iwe chiko naiwe unosvikirwa here iwe chiko naiwe naiwe ndozvona zvinoitwa here wagona kunyenga zvakanaka here iwe kandaiwe iwe chikwene mimi ndazviona zvese izvamamuchita yeye anai iwe unotonyepedzera unge usingadi varume uchivada zvako nyepedzera unge usingadi zvako uchivada iwe uona chi ndazviona zvese zvamamuchita ndatonyazozviona zvese ndanchita sei munhu asvika izvezvi zvakutoda murume aunyari newe shora ndomburototaura zvaunoziva ndiri pawapindewo kana wanyatsona unoona kuti ari kundimbonyekedzera handina chanamboona kuti ari kumbunikidza iyeyu ari kutonditsoma zvisiri izvo ende itori problem hombe kwandiri Alright. Iwewe handiwo unosindikretena handi. Saka mama paunoda kuudza mama nemadhira angu indokuudzawo mama madhira ako handi. Sovharana. Iwewo nemadhira angu iwe ndina ako. Saka alright. Bye bye. Iwe shorai. Garapo. Unoziva zvizviitika. Taura titi wawe yako chitongo unoitisa hondo nini? Hondo yeye ndikuitisana newe. Mira ndikudzi. Iwe musune zuro manheru wakati aidai nini izvo aidai wewe handi. Aitovinga iwewe wakundinyepera kuti kwaida urepa inini. Ini ndakavaka iwe ndowandiudza wakati wavhura doko vasina kupfeka handiti. Ndakaona usina kupfeka songovinga iwewe. Saka ndakafungidzwa kuti vaida iwe unoti handiri rumu yako. Kwendina ndataura nawe here. Kwenda ndataura na munhu uya itai alright ngatimbosiyana izvizvi. Ndichazvipedza ndega nekuti aiwa uzvipedza woga shamwari. Iwe pauri kutaura yangu ndobva ndaudzawo mama yako. Tuone kuti anodzingwa basa iwe neni ndiani. Shorai. Pane zvandanchigaya ndachitoti ndichatozoti nditaure newe. Ini shamwari ka. Unoziva kuti chii Shorai? Nzwara dzako dzikanyatsochena wena. Unoziva kuti inini Shorai ka. Handisi munhu anoda mheri zhonga shamwari. Ini unoziva zvandinotofunga. Ndandichitofunga kuti isusu tadi tambonyatsowirirana. Iwewe chaiko kuwirirana neni? Oh, like sisters. Do you know kuti nezirondeka? Kwaje? Ndikunga ndafila emotional. Yey. Unoziva kuti ndiri munhu wekuti ndakabarwa ndiri one. Saka handinangana sisi, handinangana muningi nakanani. Saka ndezvo ndakatora hangu chitofunga ndikati alright.
ini ndorarama sei life yangu ndiri one sina umwe munhu wekuti anonditrasta uye ndinomutrasta kuti tiudzana zvinotinetsa maproblems. Saka ndakatozoti Mwari bva wandiratidza wakati kopana shorai one shorai wona iwe ungoriwo wega hauno wakangofanira neni ko tadi tangoitawo masisters tangochengetana wozviona pana kuti nhasi ndokumhangarira iwo ndimhangarira meno iwo kana wada kunditaurira ko iyi unotaura but inini wona ka unongagone undiona hapo unge ndiri kuita mafanisi kana kuti sei but shorai kutaura chokwadi ngatichengetane semukoma nemunin'ina kana uone zvinokunetsa undiudza ndisingasviyena anyone. What do you think? Zvese zvese zvemaboyfriends ako zvamundeveda wakapotsaurayirwa pasofa panapa ndakazviona tese takazviona asi ndakambozvitaura ndaingokutyisidzira asi handiwe ndiri kuretana uchida mari. Alright, ini ndakazoramba ndichikumbirere ona kubva nhasi inini ndosvandikuti ngati let's forget about the past. I mean it's up to you. Sure. Ndikutoreresa iwe uchinditrasta osha tichita madiriti esa ozvona ndo zvinotoita asi wakuzozvifunga izvezvi nekuti ndave neyako secret. unogona kungoitaura nokuti inini aiwa handisi kuitaura hangu asingisa because inini vange vachitondirepa handiona pulling rangu ipa uri kuona of course haro ranga rakati bharuke haro but ona manje ndaona zvese zvazvichisika hangu waraiti but ndikuti kana iwe waishare unogona kungoishare ndinongobva ndangovasungisa because zviri kutondibata ona izvo zvino ndachitofunga kuti waraiti let's say kana une zvinhu zvechikoro zvaunongoda kudzidziswa ndo vandangokudzidzisa uri kuona izvezvi kana utori neweke yaunenge uinayo ndipo pandakagumirawo ipapo ndinokubatsira ndichita sei kuti unyatsozvona ndinenge ndichida kuti tiwirirana izvezvi izvezvi shamwari ka zvechikoro ka chimbomira wangu inini ndira chokwadi ka ndikuudze chokwadi zvako ka inini zvechikoro hazvimo mandiri shamwari unoziva inini pfungwa dzangu ka ndiriwe mbhawa chaiko chepfungwa dzangu dzochingofunga bhawa chairo chero nekunyatsa kusedzwa nevarume ndichinyatsa kudiwa wanzwa ndopfungwa dzangu kwete zvako zvechikoro zvauri kuita uzoti ka chikoro ndiri kungopinda yangu asi zvimo mandiri. Alright, saka kubva unongoda kuita shamwari kutonyatsojola here kana kuti kungoameni kutonyatsa kujola wanzwa. Alright, uri kuona kuti chii inini ndakuzoti ini handichakujaja handiti ukandinzwa inini ndichitaura nezvozvo handitaura nezvozvo but manje plani yandingatokuudza iwowo zvekujola uzokwanisa kuzvitauri panapa kubva hazvizobudi zvinoita momuzwa konoguma wazviziva iwo zvaungaita handi ndikuudza iwewo wati tiri kushaya masikret aiwa unozoenda sei kubva kwacho kwakadzoka makuseni vanenge vakuona kuti aupo iwo zvaunoita chitanga kusevha mari kumbira mamaoko mari handiti wakumbira mamaoko mari uchichengeta kana mari iyo yakwana ndichakudza kuti munina mari yako yasvika pakati unenge uchipa ndichichengeta ndichati kagaba kabhengi handiti ndopatechisina mari iyoyo kana yasvika kuma 500 unenge uchiwakumbira padiki ubva kuti mama ndaita problem kuchikoro ndaita chii uchikumbira vese nababa handiti nekoni kwangu wavangwavha toisa mugaba kana ichinge yakwana ubva watsvaga chiimba ndozoloja ndogara ndega usikuzviona here kana unoda kundidedza wondidedza una uri kuroja mumaflats umushamwari uri kuti chiika wazviona kuti kuwirirana vanhu ka wazviona kuti kuwirirana vanhu munoronga ndatozviona. Thank you. mari pedza